Sauro, akachengeta Sauro kubva pa panga chiri mudiki pakashaya kutanga vaigara nagogo kuwhitefields uko ndobva vashaya vachiri vadiki ndabva ndavatora kuno kuwaterfalls ndigara navo nababa vavo ende ndobva tavatsvagira pachikoro paprospect ndopaakafunda kubva grade 3, 4, 5 kusvika grade 7 achizoenda kuLord Malvern. Saka Sauro tinonamata Methodist ndiye tinonamata namatira kupark town asi kupfekedzwa kuva vakomana veBCG vakapfekedzwa mabhandi avo eBCG ku Highfields takango decide kuenda navo kuHighfields sezvo vanga vachimbogara kuHighfields kuti vandopfekera ikoko asi kwataenda kuParktown Methodist Church akabhabhatidzwa akasimbiswa akakurira muMethodist baba wake Sauro ndo vanhu vakatanga kuita makombi muno muHarare chanzi Coscos vachishandisa maivheko avakapiwa kuCBZ vari mubhizinesi retransport vanhu mufamily infact mungati vaita vana vada very spoiled because every time tagara takaita mapati ende vana vaigara vachienda kuzvikoro zvakakwirira kwirira ane masisters ake two vakaenda kuUK variko anombovira adzingwa pamba Sauro asi kuti aitogara nevamwe vaaitogara navo vakawanda vanosanganisira naRoky anondiziva kuti ndigara naye pano achigara pano inini zvangu ndanda kuSouth Africa ndichishanda ikoko but vaigara panapa mari marendos emari Sauro aikamurirana marendos nemupfana wake ndo decision yandakapa kuti mari yavemumarendos unobva pana pamba inofangwa kukamurirana vanoshiyana nepakati shuga yakatanga kumubata ari form 1 tikaenda naye kuHarare hospital anombovhera aitwa vakamboda kutry kumisa pamapills ikaramba vakazomisa painsulin vakati insulin ndo yataona kuti yadi yaita but semukomana irova rova fodya zvaimunetsa kuti igare iri palevhel iri right saka imboti akapinda muchipatara obuda akapinda obuda pane first occasion yakatanga kunzi Sauro afa ndandiri kuSouth Africa akachinjanisa mafiles kuHarare hospital akatora faira remunhu afa akaisa pake iye akabuda akaenda mapurisa epawaterfalls akauya kumba akati ndo pamba pasomusaka somusaka afa ipapo anga atotiza muchipatara aenda kwaba mudiki kumebrain saka ndakabva ndafonera bamudiki ndiri kuSouth Africa ndiri bamudiki murikunzwa here mapurisa asvika kumba nyaya dzavataura vati Sauro afa vakati aiwa mwana wako ndinaye panapa atiza muchipatara ndikati zvikanzi taura naye ndikati ko Sauro chii kanza mumzi moziva murungofiwa mumahospital zvomu saka muita sei handidi kugara mahospital what we did takaona kuti timurambe tichimisa kuHarare hospital akwiti tabva tamutsvagira kuprivate hospital tikamuendesa kuprivate ndokwanga akupota achienda kuprivate uko kwakuri nani but semunhu anenge achida zvinhu zvake zvaimuremera kuti aita sei aramba ari ikoko aitiza muchipatara several occasions achitiza muchipatara saka zvekunzi Sauro anga asina pekugara Sauro anga ari mwana wekumbare inhau yokuti saartist munhu kana ari artist pane zvinodiwa muart unoita sei kuti ukwane imomo unobva watopinda mazviri
iye akaona kuti music yake kuti anyatsowirirana nevanhu anofanira kuenda makazara vanhu kombedhi kuno kwatiri kwatinogara kuna vanhu hakuna vanhu vakawanda plus munhu waiinyanyoita majokes majokes aya aiita pastage aya akakura inawo zvakagara zviri muropa rake paiva navamwe gogo vaifarira vainzi gogo choga the late gogo choga vaiti kana vonakirwa nechingoma chekumethodist vaibva vaurukira urukira kwazvo saka zvino zvaaifarira izvozvozvo saka maimuona pastages ainyatsoita majokes aiita iwayo nezvida toti zvidavado zvaiita achiitika naakuimba woita izvozvo saka zvemusician kana zvemusic zvakagara zviri maari zviri muropa rake saka ndinongoda zvangu kutenda ruzhinji rwezimbabwe nekutsigira kwavaita sauro nokubata pamwe chete naye uye nokuchema kwavaita naye sauro anga ari munhu wevanhu zvimwe chete namudhara wacho vanomuziva anga ari mudhara wevanhu kumbare ikoko taiita matables mafree market ndosvo takatanga nemafree market kumbare namudhara wacho saka aitoziva kuti apa panoitwa zvakati apa panoitwa zvakati mumbare hapana chaanga asingazivi because taigara tichienda ikoko even misangano yedu yezanu pf taiita tiri mumbare saizvozvo mapati mabirthday party che saka vanhu havangazvinzwisisi nenhau yekuti ivo vanotora zita rekubasa ndorovomupa kuti ndoro akakura napo life history yake ndiyo yandataura kuti mutwino wake aifarira art zvedrawings angari talented pane nhau dzekudrawa izvo ndo zvangari but sauro kuchikoro he was very intelligent aigona sauro asi talent rake ufuti ranga riri pakuimba zvokuti nyange pava vakanzi ngavarambe vachiita zvechikoro iye akati aiwa ini ndinodaita zvechi zvokuimba baba wacho vakati ngavaite zvejournalism akati aiwa tinoda zvokuimba baba wacho vakati ngavaite zvephotographing vakati aiwa tinodaita zvokuita sei zvokuimba saka muchidimbu ndinonzwa kudzamirwa uye vanhu vanotaura kuti vanhu vanga vasingawirani vasingaita se last show yake yapedzera kuita kusouth africa kauya akandifonera akati mumusi ndiri kuuya kudhamudhorini kuzodzidza ndikati padhamudhorini padhuze nepandiri kugara saka ndichaedza kuti ndiuye kushoko akati uyai amai muone zvichiita sei zvichibikwa muchimbobika bika mangoma ndasvika ikoko zvechokwadi takava nenguva yakanaka but mvura zvayo yakanaya pasi takava nenguva yakanaka akati mama I was very childish mukukura kwese kwandaita munongozvauti mwana wenyu anogara akarohwa nemupeta nini but munofanwa nomutoriro hamino zvavanotaura vakomana vechidika but inini zvamwe ndaimunzwisisa zvaari ndosaka chero kuno kumba malast days haazonzi azopedzisira kusvika kunokumba paazoshaya anga achiuya kunokumba ndezvekuti inini ndanga ndisiri padhuze anga achitofanirwa kunzi achemerwe pamba pano apa pamba pamai vake pamudhara wake pamba pake paakakurira ndozvinhu zvaifanwa kudai zvakaitwa but anyway zvinhu zvese zvakafamba mune zvakanaka saka muchidimbu ndizvozvo nditi mama muviri wangu hausi kuita zvakanaka ndikati uri kuti hausi kuita zvakanaka chii uri kutadza kutora insulin yako anytime kuteedzera mishonga because iwe uri pauri chronic patient unofanirwa kuteedzera chi mishonga yako yeshuga uri kutora mushonga chaizvo here akati munongozva kuti
sometimes ndirombo kangano kasi ndirikuita sei ndirikutora ndikamuti situation yauri Sauro unoda kuti uite mukadzi anoona kuti wadya wazvibaya ndozvaunofanirwa kuti uite abva angondodzoti hamo munongozotitirana mufela plus vakadzi ava vakadzi avanonetsa ndikati asi ndozvaunofanirwa kuti uite uite fogogara nemukadzi anoona kuti wadya watora mushonga wako nemazvo ndingangoti ndozvazvakandiudza izvo ndinotanga kunoziva Soja Love I think it was around 2010-2009 was the time yandiri student paprospect primary panova ndopakaita se ndopakadzidza saka zvakaitika panyaya yaRocky na Soja Love kusangana kwavakaita nekupesana kwavakaita zvakafamba zvo madays wayo Rocky pane madays kuti anga asina pekugara zvinhu zvake mukeria yake zvazvirichi zvazviri low saka panapa Jalove room yatiri kunoona iri apa painge iri room yaita se yakaofwa na Soja Love achiofa Rocky andika kuti vaise studio umu andika and in alright and in return andika Soja Love aizowana ma free recordings andika achimentwa achiitwa se Soja Love munhu kuti akatombofamba na Rocky kakawanda achibuda kumagala iri was a backing vocalist for Rocky andika saka chakazonoitika ndechekuti zvamunoziva kuti Soja Love munhu kuti anga nechirwere changa nacho is diabetic and saka zvakaitika ndezvekuti makuru ani pane patime yekuti vakamborwara vanga vari muchipatara chi vanga vari and Rocky aifanira kuenda ku Big Brother saka Rocky aigara panapa asingabhandari rendi kuwirirana kwavo kwangu riko kuti Soja Love would get what mentoring and what ngachiko it was the music business yakaita kuti Rocky na Jalove ndo relationship yangaita se zvamuchiona kuti zvinhu zvobvo zvaitwa na Soja Love akazotora kuna Rocky silese kuperforma nemadancers the hairstyle everything the lifestyle andika munhu kuti akatora makura akawanda achiita se achimentwa kuna Rocky saka ngatinoonei Rocky achinzaidwa ku Big Brother Soja Love airwara anga ari kuchipatarandi saka manager wa Rocky akauya anonzi by beat areketa and akatodza Rocky kuti no toda 3 masongs arusara achiridzwa iwewe uri kuchi ku Big Brother saka Rocky zvakaita anga ne equipment yanga katengerwa kune First Family paper saka anga ne zvinhu zvese vane song yanga akaita inonzi zuva nezuva kana muchiziya yekunetsa sereka yanga ina Pauline nemwana anonzi Military SK saka zvakaitika ndizvoti pakavhurwa project iroro song yainakidza but pa Soja Love anga asina kunatsa chi verse riri proper and saka Rocky zvaka decide vakati no rigachisa mwe munhu we dance pachi pa song yand kuti i release kuendese inge makatasa video iroro pakabva pato shootwa the video the same day Rocky asenda chi ku Big Brother saka song iyi Soja Love ndo yaitemba yaifungidzira kuti ichamiso chi kupa limelight inini ndizvonosangana naye pakatombofamba room yekunzi Soja Love and inini ndinosangana naye ndanasangana naye murodhi inonzi Napina iri kuseru kachondita hamaya teriri Rokani biri achi song yaya ndenda kaita kuna Rocky azoita ega nda enge chinorwadza ndechekuti Jalove akaona video iri ari kuchipatara atori pa mubhedha yevanhu vanoita se vanhu vanotorwara ndopakati song yakubuda ya Rocky auka mudandiripo chi pa song andika saka mukomana munhu kuti anga negodo akuti ano ndo song yaaitemba ipapo Rocky angandite se angandidaro plus vangwani nyaya dzavo dzavainetsa nuo dzemarentals neinei unza pachandokwanisa ngakutaura ndechekuti Rocky na Jalove pavakagara vese vari vese vanhu vaiwirirana unziza pamwe maybe distance ndakazoita se saka ini ndiritoti membo ndakaenda Rocky angagara kuna rila uko takaenda na Jalove akapiwa about 50 US na Rocky kukombanzirwa pasongeto.